zvavakaenda ndeni achazara achikuya mamera iyeneya mumusha tine mudzimunwera. Hello, welcome to the newest celebrity guest show in the land. It's called ZimStarz. Basically, this show is getting you up close and personal with your celebrities, your stars, the people that keep you entertained on a daily basis. So what we do and what we intend to do on this show is take them and know them better live and outside, what you guys probably know them doing on your day-to-day basis. So when we do that, we also make sure that we give you information on what you guys don't know about them. Opening up our debut show is the guy named Gameboy. He's a reggae artist, by the way. I'm also a reggae fan, so I'm so excited to be talking about this guy. His name is Gameboy. Gameboy. Ndine ndinonzi Gameboy wacho. Zita rangu ndinonzi Proud Marata. Ndakazalirwa kuChinhoyi. Ndinogara ku White City. Music yangu there's a lot of challenges, but ndakangotanga ndichingoti ndombotidza ndongotesta but nekuda kwokuti unenge usingazoti ndo talent. Infinity kagi entertainer Zatanga Yo V Zatanga Yo Bozata Yo DJ Speed Yo B-Man, stop it. Ndaiti ndikawana mari mupfungwa dzangu ndichavakaimba nyangwe zvangu ndisina chinhu ndisina mota cheri zvinhu ndaizvida ndaitojuwirawo one day ndaiti kana ndawana nyangwe zvangu ndisina chinhu ndisina mota asi zvinhu ndaizvida ndaitojuwirawo one day yatiri kurarama iyi upenyu hwakaoma vanhu vochemera nyasha vakushingirira zingirira zvichanaka iwe ndozviziva mumwoyo zvinorodza asi zvichanaka kaiwe usazoita zveropa unodzipedza. Ndakatanga muna 2013 ndichiimba zvangu ndichiimba ndichida kumbofadza wangu vanhu svikira ndatozoona kuti no iri talent kusvikira iko zvinozvi music yatokura. Yokadash Gameboy chikonazi mudzimunwera ko tete zvavakaenda ndeni achazara achikuya mamera iyeneya mumusha tine mudzimunwera ndikati sekuru zvavakaenda ndeni achazara achibika doro iyeneya mumusha tine mudzimunwera ndikati mhondoro dzinonwa kuna unyani baba muzoro muchena ndokumbira pandichauyako mubike doro muri dzese dzichauya dzinoda. Machallenges achona akaoma unosangana nevamwe vanenge vachitanga nokuda vasingakudi vamwe vanenge vachitokusimudzira vamwe vakusimudzire saka zvinhu zvakangooma so but ndinongoramba chingotry kuti chiite sei kuti zviite so ndo machallenges plus mamwe machallenges emafamily anoita kuti umbodzikira. Albums ari kuuya more. I'm planning to launch my album musi webirthday rangu musi 13 December saka I hope zvinenge zvichinakidza zvisingaiti. Gameboy, Mr. Kagi entertainer. Here again. Zimwe nguva ndinomborota ugere mberi kusina anosheka kana anokwanza kukutevera ndozvibvunza unei wasarudza kugara wega uchindisiya ndiri nega uchindisiya ndichichema uri mwana wangu uri mumwoyo mangu zvakundishongorodza
dzoka dzangu vendangai uri mwana mam uri mumoyo mangu zvakondishongorodza dzoka dzangu vendangai ndashaya mafungiro ndashaya pekutangira ndainine mapapiro ndaibururuka nouya ndogara pedo. You deserve my heart. I care for you, baby. Ooh, Zimwe nguva ndinomborota kugera